vafambi vemuriko avalamboloko watsano inzwai kabva kauya kuda kunondichallenja kuchallenja member inenge inodhemenja manga muriko mutare kuuya pageto kuuya kuzorohwa nare ndobvunza mubvunzo ndiyana mutsarazaro ichi chirahweka chichiri kuda dudziro kamwana kadiki kanomira nemadziro kanenge gore rino avanhonge nyama ndiyana timina bhonzo kona ngali achanoimba kusondo then mauto ndikamuiga mudonzo achavhara zuda rinenge munhu wekongo sauro pakafa akafita makonzo then wakuimba kanyemba watova wabhonzo chinzwa captain ndikati action expandable wirede chinzwai musamhanye manduwe muromo waapasaidhi nekurova buwe upenyu hwenyu kandine urombo kuti zvinhu zvifambe mambo kasiyai dombo makapinda mukadya mwari nemahure makutyisa vanhu kumi kunge chigure manga muripi makuita mafanifanike vhara zipi asi mambo saka ndiri kuti 7 vari kuti kushata kunge bveni iwewe kushata ka7 kushata sabauren kushata kunge baba va10 kushata zvekupiwa mavati 10 kushata kunge gudo rarohwa nereken kushata seuri kubayiwa jackson kushata kunge expandable wirede mambo asi makanaka kani indawazo muchiita kunge mafani munoona kunaka here kwemumwe murume munenge dhaitonika kuno amurume asi imi mitsano muringito musaite kunge gudoriyera nhongapito ndiri mauto tsanondodhifenda bato kare tsano makatiimba tumango mazato dzauya dzega farefare dzauira mutswano yemamhomzi ekumbare musatembe nemakona anangale because basa rinopera sadj mbale ndikati totauta captain action richigeng tsano pano apa imbwe ngano uyaitite paiwapo dziri sarungano pano tsano munopumhanya toyitoyi kana muti makapenga sando dzenyuka ehoi motitaurira makupera kare kare munenge nhembe muri wekuchinyakare kuno kumauto tokurova indare mobva matadza kubudikira kana pambari mimirai papo onai timu yangu apa takuenda yamani saka ndoti mungorova ka 1 8 malines mora 8 malines apa tatomira zvakupera muswa 30 muri kubanzwa madvibe mama matongooneka pano haanzi madvibe musapfingire zita anonzi razaro right simudza tana madvibe chichitanga chingorova eka 1 kona ka 1 tovatamira capital action hanzi razaro tauya futi kudzova batauro expandable widede chinzwa saka zviye zvandaishuwa ndadzozviwana andifesi the game like nan banana ndiri mumwe muchero nge mabhanana ndaona vakatsvedza kunge vatsika bhanana chinzwa ndiwedzerei zvimwe ndakukwana hati ndinopenga eya ndirakukwana vakanitsvaga kuna sagona ndirakukwana but ndakakutsvaga kuna nogona iwe andira kukwana godfather mandiona ini ndiri muchiki razoro wenyu mwana mudiki kuuya mudhanzi akapfeka bhutsu diki apa kari kukamhina nesiki hakanakanaka nakapeji akapedza mari yese nemahure kuloji oda kurwisana neni dhoji anenge akarohwa nemupeta nefodya manje nini ndiri dhonza mirai ipapo tsana chibombisa 0772162651 timu yangu apa tikuperera pano batika inini hachiperekana kuseni ndimboona auya nei kwamutare kwacho inini ona godfather inini ndiri mufambo wemadeko right handizotyera zaro kachipoko kanguva dzino idzika ndo nguva dzangu kana gemu richiitwa manheruka hatisvike kana kuseni aiwa tati munopedza muswa 30 madvibe ndizvo katoperera muswa 30 zvamada godfather tingoita seizvozvo nhasi kuimba zvemaskitsi avanenge achiita zvekuda kutsvaga mafanzi asikuita maskitsi oraka muhongo yongori plus inini ndine mahitsi munoziva chakaita ushaike haasi maskitsa tichatokukanganwa kutobvunza mwana kuti unomuzivo here razaro anoti harisi kukuziva aiwa chimira yes yes zimbabwe 0772162651 kona ngale mad viper timu yangu taura ineni akuina chino ndiani right kana kuine imwe challenge iri kunzoko iri kutayewa pana mad viper nepana kona ngale ndiri kupadawo ipapo unongotibata faster thank you so much mad viper thank you so much kona ngale zimbabwe chisana muchitaura neni manje kuti mamuchiseke taura inei